Ndakatenga Apple kumasatanist mugore ra2011. Zita rangu inini ndinoitwa Patience uye zvakare ndigere kunoku kuUK. Ndauyawo pano ndiine confession yangu because ndinoda kuti mhuri yose yeZimbabwe inge ichizviziva kuti haasi munhu wose anokubatsira angava achikubatsira nemari kana kuti nemazano anenge achida chakanaka kubva kwauri. Vamwe tinogona kutobatsira but pamari yatinokupa, pamari iyoyo panenge paine mari inenge ichitouya mulife mako iine cash. Kwamanashi inini ndakesa vanhu vakawandisa kunoku kuUK. Majority yevanhu vaya vanozongonzi maresidents vagarisa muUK. Arimo muUK macho anogona kunge angori nekaproperty kamotikari achingorarama upenyu hwe-hand to mouth, kana kuti anozongogumisidzira adzokera kumusha asina kana chaanenge akakwanisa kuachivha kuZimbabwe ikoko. And munhu iyeye akada kuronda gwara reupenyu hwake akadzoka kumashure, he or she can find out kuti pataiwirirana kana kuti pakunokweretana mari ndakanomukwereta mari ndikabva ndaisa mari yainge iine cash, kana kuti pakunodzoserana mari dzezvikwereti ndikabva ndamupa mari inenge iine cash. Asi handichadi kuramba ndichirarama upenyu hwakadai nekuda kwekuti ndava kuraramawo ndiine chronic disease. Makuseni ndinomuka ndichinzwa musoro wangu uchitema, ndinotonzwa kutoti musoro wangu kutema kwaunoita hakusitombori normal. Munhu kana wava kuda kufa unotozvifila kuti wava padhuze nekufa. Ndokusaka ndauya pano kuzoreurura zvimwe kuda denga. Ndingapindawo denga because ndinoziva kuti kune gehena uye zvekare kune denga. Ndine shunguwo dzekuti dai ndikakwanisa kuzopindawo muparadise. Panguva iyi pazvakaitika ndakange ndichishandira vamwe mother avo vainge vaine flea market yavo pandakange ndichiri kuZim. Ndaigara muHarare. Ndainge ndisingapiwi mari yainge yakawanda but at least mukomanashi ndainge ndichikwanisa kuchengeta mwana naamai vangu. Taingogara tiri vatatu makarimo muHarare, saka at least ndaiwanawo kamariwo kekuti tainge tisingazofi nenzara. Around that time ndaiva ndiri munhu aifarira zvekunamata uye ndaitovawo netarisiro yekuti muchechi imomo ndaikwanisa kuzosimudzirwa kana kuti ndaikwanisa kuzoroorwa nemurume ainge aine mari. Saka ndaiti ndikanamata ndaitonzwa voice raMweya Mutsvene vachitaura neni. Ipapo ndakanzwa voice raMweya Mutsvene vachitaura neni vachiti, tsanya unamati mwana wangu. But ipapo ndakanzwa sekunge ndaifanira kuti ndinge ndichitsanyira nekunamatira upenyu hwangu uye zvekare nekukumbira murume chaiye akanaka ainge achazobva kwavari ivo Mwari. Ndo zvandainzwa ipapo voice paraiti kwandiri, tsanya unamate mwanangu. Saka I decided kuti ndinge ndichizoita saizvozvo, but ipapo zvakange zvakasiyana than mamwe mazuva pandaimboita marevelation Mweya Mutsvene vachinditi ndinge ndichitsanya nekunamata. It was different. Ndaisangana nemiedzo yandainge ndisati ndakambosangana nayo before. Mweya Mutsvene vainge vakanditi ndinge ndichizvipa mazuva 3 ekutsanya nekunamata. Saka kubasa kwandakange ndichishanda ndainge ndiine mafriends angu andaiva nawo ende taiwanzokushare chikafu chaunenge wabva nacho kana kuti chikafu chaunenge wadzotenga kubasa ikoko. Saka mafriends angu ipapo mukomanashi they were tempting me every single day. Saka ndaitomboramba. Zuva renumber 3 ndatombopinda pamutsanyo ndava kuti anhasi ndava kungotsanya zvangu. Kunyangwe the previous 2 days ndainge ndakatadza kuti ndinge ndichienda pamutsanyo sezvandainge ndakanzi naMweya Mutsvene ndinge ndichiita. Friend yangu yainge iri best friend yakabva yavigirwa lunch neboyfriend, yainge iri pizza. Saka akabva anditi iwe uya tidye. Munongoziva kunhuhwirira kwepizza kana uri munhu anenge ari broke. Saka takabva tatodya pizza iyaya. Zvekuzotsanya ndakabva ndatongosiyana nazvo
That very same afternoon, zuva renumber 3, pakabva pasvika vamwe mother vaingotendererawo mumatables medu vachitarisa hembe. Vakabva vachizouya patable pangu. Ndakatoshamisika because munhu ane mari anongooneka kuti munhu uyu mari anayo. Vasvika patable pangu vakabva vati vainge vachida kutenga baby wear because inini ndaitengesa hembe dzevana preparation, hembe dzema newborn babies. Saka she picked up several items ndokubva vabhadhara mari yavo. Asi vava kuenda vakabva vandipa maapple maviri, vandipa maapples maviri, vakabva vati no ndakupa maapples angu ose. Ndokubva vatora rimwe racho vakatoita zvekutonditorera muruoko ndokubva vandisiyira rimwe apple 1. Saka inini ndakabva ndatongotanga kutongodya apple iroro. Handizivi kuti yaiva nhamo here kana kuti chinzara-nzara. Kunze kwekuti ndinge ndichitsvakawo mvura ndotanga ndambosuka apple iroro, ndakatongoridya same time, but mweya wangu wakange usingadi kuti ndinge ndichidya apple iroro, but ndakangoridya anyway. Ndadya apple iroro ndingangoti within a couple of minutes ndakatanga kunzwa mudumbu mangu mainge mava kukuma. Saka ndakange ndava kutonzwa mudumbu, ndakamhanya ndikaenda kutoilet, ndainge ndava kutochaya. Asi zuva rakazosara ronyura zvaro ndainge ndatova right. Ndakabva ndaenda zvangu kumba. Ndaenda kumba ndaingonzwa kuti mudumbu mangu makange musisiri normal, maita sekunge makange muine chinhu chainge chichifamba-famba. In the next week that followed, upenyu hwangu hwakashanduka neimwe nzira yandisingakwanisi kurondedzera. Saka zuva iroro randingati ndiro zuva rakachinja upenyu hwangu. Ndakange ndatotukwa namadha vandaishandira. Apa ndivo vainge vakatonditendeutsa madha ivavo ndichitoonamata navo, but vakandituka zvisingaiti. Saka vandituka kudaro mukoma, ndakabva ndatobirwa futi mari yekombi. Ndakabva ndataura neumwe driver uyo watainamata naye, ndikamuudza kuti ndainge ndabirwa mari yekombi, akanditi it is fine. Sezvisinei tiri murodhi kudaro tava kuda kutosvika mulocation umo mandainge ndichigara. Vakatanga kunetsana naWindi nekuda kwekuti ndainge ndisina kubhadhara, but Windi uyu aitondiziva, ainge akambondipfimba, ndikamuramba. Saka yainge yatova advantage kwaari yekuda kundikaurisa. Vakabva vandiburutsa. Saka pavakandiburutsira pacho ndaifanira kuti ndinge ndichifamba kuda about 2 kilometers kusvika kumba. Ndikatanga kufamba hangu netsoka. Ndichifamba netsoka kudaro kunze kwainge kwatosviba. Ndo pandakati ndava kuda kunopinda mustreet umo matakange tichigara. Ndikabva ndaona bag rainge riri school bag. Saka ndakati kumwana waniko siya school bag apa. Ndokubva ndatora bhegi riya ndikabva ndavhura expecting kuti ndaizosangana nemabhuku, ndichida kungoona zita kuti ainge ari ani ainge asiya school bag rake. Ndopandakati ndavhura kudaro ndakabva ndaona kuti mainge muine chiplastic bag. Muplastic bag mainge muine mari yainge irimo. Kwamanashi ndakabva ndatora chischool bag chiya. Ndatora chischool bag ndakabva ndachinja route. Ndikabva ndatenderera ndikabva ndanobudikira kune kamukarukova kainge kari kuseri kwedzimba. Ndokubva ndanorasa chischool bag ichocho nechiplastic. Mari yangu ndikabva ndaiisa muzasi mehapwa because ainge ari mabhanduru matatu. Ainge ari ma-US dollars. Ndaingoona ma-100 nema-50 chete. Ndagokuchera mari yangu ndakafambisa mukwamanashi. Saka waitofamba nekamwe kachisango kuti unge uchikwanisa kudzoka kuraini kwedu. Ndichifamba kudaro mukoma ndaita sekunge ndakange ndichinzwa kuti kumashure kwangu kwainge kuine munhu ainge achinditevera, asi ndaiti ndikacheuka handina munhu wandaiona. Uye zvekare ndainzwa sekunge pakange paine munhu ainge achidaidza zita rangu. Ndasvika pamba mukoma handina kuda kuudza mama kuti ndainge ndiine mari iyo yandainge ndanhonga. Ndakatodarika nekumashops. Ndakaona kuti kana ndikaenda patuckshop ndakabata $50 inenge iri mari yakawandisa. Ndakadzokera kumashops kwainge kuri busy. Ndokubva ndachizonotenga kagrosari kangu
ndatenga kagrosari kudaro ndokubva ndadzoka kumba ndikasvika pamba ndiine kagrosari ndikati mama ndapiwa mari iyi ndanga ndaudza murungu wangu kuti hatina kana chokudya zvechokwadi mumba mainge musitorinawo chekutobata. Mangwana acho makuseni mama vangu vakashamisika. Pandakamuka ndakatorara zvangu, vakandibvunza kuti ko hausi kuenda kubasa, ndikati musoro wangu uri kutema handisi kunzwa zvakanaka. Saka later on sezvo kana mafoni takange tisitorina ini namama, murungu wandaishandira madhavaya vakabva vasvika pamba. Vakasvika pamba ndikavaudza kuti ndainge ndisinganzwi zvakanaka. Ndakati week after 1 week ndichingovaudza kuti handisi kunzwa zvakanaka. Vakabva vati kwandiri kana kuri kunzi wakangowana basa unofanira kuti unge uchingondiudza chokwadi. Ndikabva ndati pari zvino handisati ndawana hangu basa, but marwariro andiri kuita haana kumira zvakanaka, saka chimbotsvaka izvenyu umwe musikana. Mama vangu vakaita sekunge vachachema vachiti nhai mwanangu, kana ukaramba basa isu tichararama nei? Ndakati mama, it's fine, God will take over, God is in control. Saka takagara rent ndikabhadhara in advance, amai vangu vasingazvizivi. Chikafu mumba chainge chava kungogara chirimo. Ndikabva ndati ini mama ndoda kuti mwana ange achienda kucrash kuitira kuti mutoro wandakakutakudzai unge uchiita senani. Vakashamisika vakati mwanangu, mari yose iyi uri kuiwana kupi? Apa ndigere pamba nukoma ndaingoswera ndakadongorera kugedhi ndichiti zvimwe kuda ndichaona mapurisa vachisvika pamba, nekuda kwekuti mari yacho yainge yakawanda, yaitosvika kuma $29,000 yandakanhonga. Apa ndisingazivi kuti zvino mari ndoita sei nayo. Kubuda kubva pamba chaipo ndaitya kuti kana ndikabva pamba mama vaikwanisa kuzosara vakavhendenyura vakasangana nemari yakawanda kudaro. Saka ndaingoti kana ndobuda ndobva ndabuda namama, apa tichingodya mari vasinganzwisisi kuti mari iyoyo yatainge tichidya yainge iri mari yandainge ndichiwana kupi. Saka takabva tachizobuda munharaunda imomo. Mama vangu vakashamisika ndichivaudza kuti ndainge ndawana pokugara kwandainge ndichida kuti tinge tichizogara muAvondale. Vakati iwe muAvondale? Ndikati tichange tichizogara mu2 bedroomed inenge ine 2 mabathroom nekitchen. Mama vakashamisika nazvo. Apa ndainge ndichitobhadhara marentals iwawo, ndaigona kubhadhara kana 4 months in advance. Ndaona kuti mari yangu yainge yaderera, yainge yasara iri kuma $17,000. Ndopa ndakazotora mari, ndatora mari kudaro ndakabva ndanorenta table yangu kuma flea markets imomo munzvimbo mandainge ndichimboshanda before. Madha vaya vandaimboshandira vakashamisika, vakaseka pavakanzwa zvichinzi ndainge ndavaone table yangu, because patable ipapo ndakaita mazuva mukomanashi ndisina kana stock, ndingori ne tumababy wear twainge turi tushoma. Apa ndainge ndakamirira order yangu yaifanira kuti inge ichibva kuBotswana. Saka vaingoti zvipikowo zvanaMonica manje uchamunzwa ava kuchema achidzoka kwandiri. Apa vainge vachiudza mafriends angu kuti kunyange akanzi adzoka kwandiri handifi ndakamuregerera. Staff yangu yakazoti yasvika mukoma ichibva kuBotswana, ndakaona kuti table imwe chete ndainge ndisingakwanisi kuishandisa nekuti staff yangu yainge yakawandisa. Saka ndakazorenta matables 3. Matables iwawo mukoma aigara akati mako kuzara nezvinhu. Ndakaita mari. Chaindishamisa mukoma nacho ndechekuti ndaiti kana ndisiko kubasa musikana wangu aigona kundifonera makuseni obva ati mama mataura narana here? Ndobva ndati ndiri kutaura naye, zvinhu zvichiri muroad hazvisati zvasvika. Obva ati mama kunoku hakusisina kana staff, izvezvi kubva makuseni ndatotengesa 1.8. Apa dzinenge dzichiri kana kuma 10 dzemakuseni. Musikana achitokuudza kutoti atova $1,800 yaanenge akabata muruoko. Saka ndaibva ndatoenda ndobva ndatonotora mari. Ndakazoona kuti risk yacho it was too much. Ndikasvika pakutenga motikari ndisati ndava kugona kudhiraivha kana motikari yacho. Ndikaenda kumalesson ndikahaya drive uyo wandaipota ndichihaya
achienda neni kutown kana paine zvandinenge ndichida. Ndava kudhiraivha ndainge ndava kuzvifambira nemotikari yangu. Mukomana achikana muchechi vanhu vakazviona kuti Monica ava munhu ane mari dzake. Ndainge ndava nelaki risingaiti. Kuchechi kwacho ikoko mukoma kwainge kutori nevanhu vainge vari varombo vekupedzisira. Vanhu ivavo ndivo vaitotarisirwa kuti vangatobvisirwawo mari dzemadonation. Saka inini nerimwe zuva ndakangosimudzwa nevamwe overseer, ndaifarirwa nemukadzi wavo zvisingaiti. Saka overseer ava vakabva vandisimudza vakabva vati vana vesangano, I had a revelation. Mwari vari kuti Sister Monica tinofanira kuti tinge tichivabatsira tose tinovaziva kuti pavakatanga kunamata nesu Sister Monica vainge vari munhu aita sekunge ainge asina future, asi Mwari vakaratidza ukuru hwavo pana Sister Monica. Mai vaya vandainge ndichishandira paitaurwa nyaya iyoyo vakabva vatosimuka, vakabva vabuda, vakabva vaenda panze. Saka zvakabva zvanzi naoverseer, Sister Monica ava taivaziva vachishanda semusikana wekumaflea markets, asiko zvinozvi vatova nevashandi vavo ende vakaita chakanaka chaizvo. Vakabva vauyawo nevasikana vavo sezvavakaitwawo. Iko zvinozvi tatova nevatendi vatsva kuburikidza nezodzo ravo Sister Monica. Saka pandakamira pano inini ndakabata $2,000 yavainge vakabata mumaoko. Vakabva vapa secretary vakati, secretary, ndiri kuda kuti tinge tichitanga chirongwa chekuti tinge tichidonetera mari kuna Sister Monica kuitira kuti business ravo ringe richikura. Tinoda kuti kana tichidawo masuits ekupfeka patinenge tichiendawo kuma-men's conference edu tinge tichienda kunotenga kubhotiki yaSister Monica. Vakadzi vedu tinoda kuti vange vachienda kunotenga zvekare zvekupfeka zvavo kuna Sister Monica. Panoitwa ma-weddings muno mumuchechi vanhu vachichata, tinoda kuti tinge tichiti vaperekedzi nevachati vanenge vapfekedzwa naSister Monica. Mukomanashi mari yandakazobva nayo kuchechi handichinyatsokurangarira zvangu figa, but kuda yainge iri around $11,000 yandakabata nezuva rimwe chete. Madha vaya vandaimboshandira vakarakidza kurwadziwa zvekuti vakabva vatoregedza kutouya kuchechi zvachose. Ndaona kuti ndaita mari. Ndakabva ndachizosangana neainge ari murume wangu. Shortly after that, anditi kana wavawo nemari, vamwe vanhu vemuchechi vanenge vari vanhu vanenge vaine mari, vaine vana vavo vanenge vavazera rekuda kuroora nekuchata, vanenge vava kungoda kuti iwe unge uchizodanana nevana vavo. Ndozvakaitika. It was an arranged marriage. Murume wangu wekuzoshaya iye ainge ari mudiki kwandiri, ainge ari mudikisa ne8 years, but takatochata. Ainge ari mwana weumwe mukuru wekuchechi vainge vaine mari. Apa iniwo semusikana ndainge ndiine mari dzangu. Muchato wangu handingarondedzeri zvakawandisa, asi mukoma pamuchato wangu inini ndakaita muchato wakaita sekunge uchabuda panewspaper. Wainge usiri muchato uya wekuti by invite. Ndakangotumidzira invitation kumasangano ose. Ndingangoti pamuchato pangu painge paine mabhazi aidarika 6. Mabhazi awa ainge ari mabhazi akangonotora vanhu. Zvakangonzi woga woga anenge achida kuuya kumuchato anofanira kungonyoresa zita rake, uye zvekare munzvimbo dzakasiyana siyana kwainge kuchazomira bhazi ronotora vanhu ikoko. Saka wangu muchato takanouitira kuresort area and we booked that resort until tichizobvako ikoko. That is how I got married. When I got married, mumuri yandainge ndawanikwa vainge vatori nema-citizenship ekunoku ku-UK. Through that ndakabva ndawanawo spousal. Ndabva kuZim nemurume wangu nemwana wangu tikabva tachizouya kuno ku-UK. Tauya kuno ku-UK mukoma upenyu wainge uchinyasokundifambira zvakanaka. Ndakabva ndatora amai vangu vakazoshayikirawo kuno ku-UK. Ndauya kuno ku-UK mukoma, dambudziko rangu rakatangira pakuti ndaiti ndikabatira pamuviri ndairota muchibereko mangu muine apple. Nhumbu iyoyo yobva yatobva. Izvi zvakaitika more than 3 times.
until ndava kutanga kurangarira nekuona kuti zvakange zvichiitika pandiri zvainge zvisiri normal. Dai ndakanamata maybe ndingadai ndakapona, asi I think mistake yandakaita ndeyekuti ndakabva ndaenda kun'anga. Sezvo iyi yainge iri secret yangu, mukoma ndakadzoka kuzimbabwe ndiri ndega, ndakabva ndaenda kun'anga pana vamwe sekuru so vaimbova nemukurumbira. Sekuru ava vaibva kuChipinge, ndakanzwa nezvavo mumapepanhau nepasocial media, ndikabva ndabatana nevainge vachiti vazukuru vavo. Saka ndakabva ndabva kuno kuUK ndikauyako kuZim ndiri ndega ndichiti I just want a vacation, but ndainge ndiine mwana. Saka murume wangu wandakasiya muno muUK aitofungidzira kuti ndaenda kuvacation nemwana, asi ndakauyako kuZim ndokubva ndanosiya mwana wangu kune imwe shamwari yamama vangu. Inini ndokubva ndati muroad ndakatohaya motikari ndichisvika muZim, ndokubva ndadhiraivha ndikabva ndaenda kuChipinge. Ndichinosvika kuChipinge ndakabva ndatsanangurira sekuru vaya pandakapindawo mumatare, ndikati sekuru muchindiona ndauya panapa, izvi ndo zvakaitika muupenyu hwangu. Upenyu hwangu hwakashanduka mushure mekunge ndadya apple iro randakapiwa nevamwe mother, so vakatenga preparation patable pangu mazuva andaitambura. Zvose izvi pazvakaitika ndakabva ndanhonga mari. Sekuru ivavo vakabva vanditi ndiri kuona muzukuru kuti mari wakanhonga mari yakaita zvekurasirirwa, wakanhonga mari yainge iri mari yechikwambo. Asi ndiri kuzama kutaura nechikwambo ichi pano kuti tinge tichinzwa kuti chikwambo zvino ichi chinoda chi kubva kwauri, but tiri kutadza kucommunicata. Ndikati seizve nhai sekuru, imimi murimi munoona zvose zvinoitika kumhepo. Vakati mhepo dzacho dzinoratidza kuti hadzisi mhepo dzemuno munyika medu muZimbabwe, asi mhepo idzi imhepo dzemakungwa. Mhepo iyi ndiri kuiona ichibva ichinditsanangurira iri kuti iyo gwara rayo ndinofanira kuronda gwara kuNigeria, asi muNigeria mhepo iyi yakaita zvekuunzwa nemuchadenga, kuratidza kuti pane munhu akaenda akanoitora mhepo yacho kuIndian Ocean kumaIndia, yakagadzirwa nemaIndia. Vakabva vandibvunza kuti satanism ndainge ndichiinzwisisa here. Ndikati ndinongonzwa nezvayo. Vakabva vati kwandiri right, kana uchinzwisisa satanism zvandikuedza kutsanangura ndezvekuti ichi hachisi chikwambo chatinoziva isu semashona emuno muZimbabwe, asi chikwambo chekuNigeria, but chakagadzirwa nevanhu vanoita zvesatanism. Ndokusaka ndiri kutadza kutaura nacho chikwambo ichi. Saka munhu akakupa apple, munhu iyeye akakurasirira chikwambo nekuti chainge chava kuda kudya vana vake. Zvino iwe chiri kukudyira vana vako vasati vakura. Asi ndiri kuona pano kuti mudumbu macho kunyange muine vana vatatu varimo, vana vachakakudyira, asi ndiri kuona pano chiri kuchema chema, chiri kuti chine nzara, nekuda kwekuti mwana anenge ari muchibereko nemwana uyo anenge azvarwa zvakatosiyana. Chiri kuchema, chiri kuti chiri kuda mwana wako. Mukomana ndakabva ndatanga kuchema ndikati kwete sekuru, hazvigoneki kuti ndinge ndichinzi ndasacrifice mwana wangu. Ndakabva ndabvunzwa kuti ndainge ndichiri kuda kurarama here, ndikati yes of course ndichiri kuda kurarama nhai sekuru. Kwamukagondibvunza sei kuti uchiri kuda kurarama here? My life has only started. I want to have kids with my husband. Vakabva vanditi saka iva sehuku yadya mazai ayo. Ndikabva ndati munorevei kana muchinditi iva sehuku ichanzi yakadya mazai ayo? Vakabva vanditi ndinokuvimbisa iwe uchazvara vamwe vana, nhamba yaunoda. Kana ukada kuzvara vana 11 ndiwe, kana ukada kuzvara vamwe vana 3 ndiwe, asi uchaita vamwe vana. Asi uyu ari kufanira kuti ange achienda.
otherwise ndiwe unofa. Unogona kutofa sezvo wava kuzviziva kudai uchingobuda mumatare angu. Chinhu ichi sezvo chatokupa chiratidzo chekuti ndizvo zvachiri kuda, chinogona kutodya iwe. Kana uine nzara uchiona keke rakaiswa pamberi pako, ko kana umwe munhu akada kukudzivisa kudya chikafu chinenge chiri pamberi pako, iwe wava kuziya nenzara, unoita sei? Ndikati ndinotsamwa munhu iye, kana kumuuraya ndinogona kutomuuraya. Ndokubva vati kwandiri, ndo zvakafanana nesituation iri pano muzukuru. Chinhu ichi chakakupa mari, chakakupa murume, chakaita kuti unge uchizova zvauri kutaura kudai, ndicho chiri kuti chine nzara nhasi uno. Saka unofanira kuti unge uchichipa zvokudya. Ndakabva ndati sekuru ini handikwanisi kuti ndige ndichisacrifice mwana wangu. Vakabva vanditi, muzukuru gara pano, ndinoda kuti unge uchidzidza chimwe chinhu panhau dzekuromba idzi. Ndikati sekuru ini handina kumboromba. Vakabva vati kwandiri, I know unogona kuti hauna kuromba, but kwandiri wakangofanana nemunhu akaromba, nekuda kwekuti zvinhu zvawakatamba nazvo zvainge zvisiri zvinhu zvezera rako. Pawakaona kuti mubhegi mainge muine mari, waifanira kuti unge uchisiyana nayo mari iyoyo, but zvainge zvakangofanana. Ndikati chainge chakafanana chainge chiri chii? Vakanditi kudya kwawainge waita apple wainge wakatonzi iwe unofanira kuti unge uchiita sacrifice, saka ungadai wakatofa nechekare, uye zvikare mwana wako uyu akatongopikirwa upenyu hwekuti anofanira kuzotambura, since iwewe waifanira kuti unge uchizofa. Ndakabva ndachizogarapo pamba pasekuru makuseni oga oga pavanenge vava kuda kupinda mumatare avo, vaitondidaidza ndobva ndapinda mumatare avo, ndichiona vanhu vachiuya, vamwe vachiuya kuzorasa zveurombwa hwavo, vamwe vachiuya kuzokumbira kurombesewa navo sekuru ivavo. Mukomana she ndakaona vanhu vakauya nehurwere hwakasiyana siyana, vakauya vamwe vachipenga asi vachizorapwa navo sekuru ivavo. Saka ndakazoita decision, asi ndaiti ndikaburitsa foni yangu ndaitanga kuchema, ndakatarisa mapictures emwana wandainge ndasiya muHarare. Ndakazosarudza kuti mwana ange achizofa. Vakandipa dende, ndokubva vandinwisa ropa, rainge riri ropa rembudzi yandainge ndakatenga ikaurayiwa. Ndakatarisa, ndokubva vachizondipa ropa, vakanditi ndige ndichimwa ropa racho richiri kudziya. Ndaita saizvozvo, ndokubva ndapiwa tsono dzandakanzi tsono idzi ndaifanira kuzodzishandisa kubaya mwana wangu pandinenge ndadzoka kuHarare. Ndichinodzoka kuHarare ndakaita saizvozvo. Mukomanashi mwana wangu akamuka akachema akati, Mom, what are you doing? Mushure mekunge ndamubaya muzasi metsoka dzake netsono dzandainge ndapiwa dzainge dziri 4. Ndakabva ndati ndanzwa sekunge mumagumbeze manga mapinda zongororo. Mwana akavhunduka zvisingaiti, apa twuropa twakabuda muzasi metsoka dzake. Mukomanashi ndakatwuisa pachigunwe pangu, ndikabva ndananzva pandainge ndichitaura naye. Mwana wangu akazorwara ndokubva achizoshayika. Mushure mekunge mwana wangu ashayika, wopedza ndairota, ndichimborota ndichiona ndichidyirwa vana dzakabva dzamira, asi handina kukwanisa kuzoita umwe mwana. Murume wangu akazoshayika mushure mekunge ndarota zvekare chikwambo chacho chichiuya kwandiri chichiti chine nzara, ndikachipa mvumiro yekuti chinge chichizodya mwana wangu. Zvino kuzogara kwandakazoita muno muUK, ndainge ndavawo neshamwari. Shamwari dzose dzandaiwirirana nadzo vose vainge vari married. Ndaiti ndikanzwa godo pamusoro peupenyu hwako, ndobva ndakukweretesa mari inenge iine case pamusoro peupenyu hwako, kana kungosiya ndaisa mari mumba mako inenge iine case, even though iri mari inenge isina kuwanda. Iko zvinozvi I am suffering from a chronic illness inogona kundibvutira upenyu hwangu. Ndinoziva kuti mazuva angu ekurarama pano panyika ava kunosvika kumagumo. Handisi kuda kufa ndiri musatanist. Ndinoda kuti kana ndafa, nekuti ini gehena ndakariona nemaziso angu kuhope, handina kuona rose gehena, asi ndakaona vanhu vainge vachitsva vari mumoto. Vanhu ava vandakaona, ndakaona sekunge vakange vari pakati perimwe zisango. Vanhu ivavo
vakange vachitsvaka pokubuda napo. Sango iroro rainge richipfuta moto, miti yose yakange ichipfuta moto, miti yose yainge ichibvira. Vanhu vainge varimo musango imomo vaitsva nemoto vachitsvaka kwokubuda nako, asi vainge vasingakuwani kwokubuda kwacho nako. Chakanyanya kundityisa ndechekuti vanhu ivavo vaiti kana vakatsva nemoto, vatsva nemoto, munhu aisvika pakufa obva amuka zvekare, obva atanga kutsva futi nemoto. Saka zvinhu zvakandityisa izvozvo. Pandakamuka ngoma ndakatombokumbira Mwari ruregerero, ndikapfugama pasi ndikanamata, even though ndainge ndava nemakore ndisinganamati, but kuchechi ndinotoenda. Ndinoti kana ndiri kuchechi paya vanhu pavanenge vachinamata, inini ndinenge ndichingofambisa malips angu nekuti ndinenge ndichitya kutaura zita raJesu. Mukomana wacho ndinokumbira kuti munge muchinditsvakirawo vanhu vanogona kundinamatira, kunyange vakandinamatira vari kwavari ikoko, kuti ndiwanewo simba rekuzvinamatira. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section.